iri kutanga musi wa26 musi wemuvhuro musi wa26 August ichipera musi weSaturday musi wa31 August. Tiri kutarisira kuti kune vanoraridzira vakawanda kupfuura vangu vari pogorata. Tiri kutarisira kuti vachasvika 560 560 and space yatorwa gore yakapfuura yanga yatorwa gore rakapera panguva iyo. Vanhu vachakakuya vanenge vachibhadhariswa $5 musi weMonday kusvika musi weThursday, vanhu vakuru $1 vana vadiki, musi weFriday neSaturday $7, $2 vana vadiki. Maprice edu haana kuchinja last year. Seshow inoitwa tingati pamusoro-soro yakamirira nyika yose. Maarrangements ati vanhu urongwa hwacho huchaziviswa kana zvapedza kunyatsogadziriswa zvese. Iye zvinhu zvatisati takukwanisa kutaura kuti ndiani achavhura show yacho.